Kulendi 2025 asatapera regedzai timbogarisana pasi tionesani tiudzane zvinhu zviri kuitika. Nhasi ndoda kutaurira something about the M31. Ndozviziva kuti vanhu vemuzimbabwe tine short memory, tinokurumidza kukanganwa, but because of this thing that I'm about to tell you, kune vamwe vanhu vekuti life yavo ichitori muna taisireva izvezvi. So kunotori vamwe vanhu vekutoti vana vavo vari kutorara nenzara because of this thing that I'm about to share with you. So kana chotunga watosvika pana peri first time yako panonzi paKulian TV, ndo patinokupai nyaya without fear or favor, tobata kwese kwese makona ese. Now, before March 31 2025 build up, a war veteran and former insider named Blessed Geza began speaking out against President Emmerson Mnangagwa. Geza accused the government of corruption, tribalism, and trying to extend Mnangagwa's presidency past the constitutional limits. The idea of mass protests on March 31 spread on social media because I were my hashtags, something that came with my hashtags, like hashtag no to 2030, hashtag chakadai chakanyanyisa kugena momentum chinhu, especially kuma WhatsApp chinhu chaipushwa nevanhu vakaita sana nyoka yemabhunu. Ana nyoka yemabhunu vakanetsa, vakandengendetsa, vakasheka ZANU-PF headquarters mujongwe house vaingotaura nezvavo, but up to now with people like ana nigigini vavo vatokutaura nezvavo vachiri muremand avasati vatongwa kubva pavakaitika izvozvo. Now let's go back call to action. The moment called on Zimbabweans to protest against Mnangagwa and stay away from work and daily routines to show how unhappy people were. Government reaction: police and security forces were deployed heavily in cities like Harare and Bulawayo. The government also banned people from carrying objects the police said could be used as weapons before the protest. What actually happened on the streets? Large parts of the country didn't have big street marches, mostly because people were scared of security forces and some choose to stay home. Vanhu vakarohwa nehana dzevanhu dzairova zvanga zviri zvekutoverenga raisi zvezve kuvhunduka. Isusu taiti kuti kuvhunduka chatikwatara, asi unongochikwata uchiziva kuti Mnangagwa unorova, iye nevakomana vake vanobhura. That's something chakaita kuti chinhu chitadze kubudirira. But many people closed their businesses and stay away from work. This is known as a stay away protest. In part of Harare, small groups of youths chanted slogans like Reject 2030, opposing what they saw as a bid to keep Mnangagwa in power. Police used tear gas and blocked some small demonstrations. Vakamhanyisana nevanhu zvakaomarara, vakomana pakamhanyiwa vanhu vanga vari mutown. You know, I broadcasted zvimwe zvacho panapa ndichikuratidzai nchiti guys, muri kuona zvaitwa vanhu pakamhanywa zviri very legendary. But after March 31, what happened? Government crackdown. Rights groups say more than 1,000 people suffered rights violations, including arrests and violence, as the state tried to stop protests. Ndakatonzwa utonzi pakapasungwa vanhu more than 70 people vandakanyasonzwa vanga vatosungwa and vakazobudiswa zvezve kuzobatsirwa nema human rights lawyers ndo vakatovabatsira. And the public reaction yanga kamira pakuti many ordinary Zimbabweans didn't join the big protests because they feared repression or didn't trust leaders like Geza. Andito mazona. But the M31 protest didn't succeed the way they were planned. But the stay away itself sent a signal that people are unhappy. Zvakasvika nemoyo wese vanhu vakanzwa kuti zvechokwadi vanhu havasi kuzvifarira. Now, movement status. After March 31, the movement didn't grow into massive street demonstrations, but it still remains a symbol of political discontent and debate in Zimbabwe. What it matters simple in simple explanation.
the M31 movement wasn't just one day of protests. It showed that many Zimbabweans are unhappy about economic hardship, political leadership, and power struggle, lack of trust in traditional political parties. You see, even if the protests didn't fill the streets, they sparked nationwide conversation and shown that people will challenge authority in new ways, like stay away and online mobilizations. But after everything, M31 haina kuzoperera ipapo. M31 yakazodzoka futi ikati vanhu chimboita futi imwe stay away, because paipepe takati budai kama makabva manovhara mashopu makanoita sei. Why can't you do more? Vanhu havana kuteerera paikadzoka kechitu, vanhu vakabuda vakaenda kunozara kumabasa. Yanga yakutanga vice versa, zvekuti vanhu vakasvika paku, like, I can't say vanhu on this one. ZANU PF nevanhu vayo vakatanga kuona Geza as a content creator vachimumoka, but they invested a lot kuti vatry kustopa Geza, because vaiziva kuti once Geza akangobudirira pane zvinhu zvaida kuita, zvinhu zvaizonodhakwa. Asati apiwa chake chematsinganzungu Geza chaakazopiwa, but I'll show you kuti chii chakasilenza mudhara Geza up to today. Tichazoonesana. But right, to cut the long story short, pakazotanga kusungwa vanhu the likes of ananyoka mabhunu just after M31 yekutanga yanga yanigirikinwa. Pakasungwa ananyoka mabhunu, pakatanga kusungwa vamwe vanhu vakawanda vachingoshungurudzwa vamwe vachitotiza munyika pachimhanywa zviri legendary. Musha wamadzibaba veshanduko ndopo wakapiswa. Regedzai kuti vatangoiforwarda tiendesere pakapuwa mudhara Geza chake chematsenganzungu chakamunyaradza up to now, nepakakonzeresa kusungwa kwemacomrades mamwe akazobatwa kuZimbabwe iko zvinezvi, vagariswa vekuti vakatambira Christmas varimo, New Year vari kutamba vari mukati, iko zvinezvi takupinda 2026 vachingori mukati because of M31. And I will let you know kuti toita sei kuti vanhu ava vabudiswa, because chatiri kuda kuti vanhu vanzi okay, it's okay, tazvinzwa chibuda imende padeni, ndo zvatashuwira chete, ndo zvangosara, zvimwe zvese zvatisina basa nezvozvo. Tazvoona kuti mata hamusi kukuririka or whatever, pachazongobuda mashoko. Pakazodedzerwa imwe demonstration mudhara Geza akangobudikira futi, amene kwaakabva nako chimirira mone action, tadzoka vakomana veaction. Ndo pakazobatwa ana madzibaba veshanduko, vanga mbotanga vabvungwa on a high speed chase, pakasungwa driver, nyaya yekuchinzi vari kudistribute maflyers. Iyo nyaya iyo tese tinoiziva isusu, handiti. After that ainoperera ipapo pakazotanga kutengeswa mamwe macomrades akaita sana Malcolm Masarira, amene ndiani akataura kuti Malcolm was in Zimbabwe. That person denga harione, because up to now Malcolm, he is still in remand, akavharirwa kuremand prison. Up to now ari kutotambira Christmas wo dzake ari mukati imomo because of one guy ari kunzi akatengesa munhu, and that guy ari kunzi anga ari his friend yake anga abva from Manicaland, pari kunzi panga pagarirwa because ya Malcolm yanga ari kunzi yakasangana nyaya yacho, akazongonobatanidzirwa munyaya dzekunzi ari kukonzesa kudai inoita chinhu because anga ari pachinhu, achinzi he was part of this M31 thing. But toziva zvipi, because pane one of the guys akaya kwandiri achindiudza a certain information yandisina kutrusta, and up to now ndakati I will never, handife ndakazvitaura as if ndo matauriro zvakaitwa, because these guys, what the narrative that they are pushing now, vakupusha narrative yekuti vanhu vachivenga macomrades acho vakapinda mukati imomo, kuti vanhu vanzi kuti so that zvinhu zvizochinja, zvonzi uri kuzviona kuti iwo vanhu vaionerwa nawo hapana kana ari kukubatsira. That is the narrative that they are pushing right now. So akabuda achitanzi Malcolm akanorohwa akanointerviewa, kanzi Malcolm, zvese zvauri kuita zviri kutumwa nani? Uri kubvondora mai muchinguri kaiwo? Uri kuti mai muchinguri mwana wavo vari kutengesa zvinodhaka kaiwo? Zvese zvauri kuita zvauri kurwira izvi, ndiani? Who is your boss? Uri kushandira ani? So ndo pari kunzi Malcolm akazoti ndoshinda tinotumwa nani nanyoka yemabhunu, ndo matauriro zvaitwa. But trust me, muri Zimbabwe, nyaya iyi takangoidismisa semasvikiro yakaita tikati vanhu ava, because ini ndikati ndisada dismissa ndobva ndatoianalyze ipapo kuti
these people they are working so hard kuti vachinje pfungwa dzemacomrades aya. The next thing makuti iye akatonzwa kutoti inini zvangu handichadi kunzwa nezvenyaya dzepolitics because hamundisupport at the end of the day, like what is happening to madzibaba veshanduko now. Maproblems evari kusangana navo, vana vanenge vachidawo maschool fees and stuff, ivo varimo mukati vakavharirwa. And guess what, mazimbabweans, what are you doing about that? Muri kubatsira nechi? Nothing. Hapana chinobatika chamuri kubatsira nacho. Handichatotaure kunoona baba mudiwa nerimwe timu rese rakawanda, ana baba mapango mapengo, ana honorable chagwiza, list rakakura kuti iko zvinezvi vakanzwa kuti you guys are doing absolutely nothing about kusungwa kwavakaitwa. Muchaita zvekuita sei? So pakazopuwa mudarageza chematsenga nzungu pakanoitwa yavaiita last conference yavo yekusimbisa zvinhu, kwakazonosainiwa resolution 1. Kungosainiwa kwakaita resolution 1 ichinzi yapasa. That day ndo radedzerwa demonstration yekupedzisira namudarageza. Up to now kunzwa pakangopasa chinhu kwamutare. Up to now mudarageza haana kuzombodzoka, and I don't think kuti achadzoka achida kutaura nezvechii. Chasara kungonzwa kuti adzoka achikumbira regerero or whatever. That is kana ari interested pane nonsense dzekuti adzoke kunoshanda nevanhu avamwe, because takaona vanhu people like ana Daniel Garo vakuti no, I think it's high time yekuti tinofana kumudzosa tiwirira naye tishanda naye pamwe chete, because vane zvakawanda zvavanotodawo kwaari. Iye andonzi hondo akatoirwawo zvekutodaro. Vamwe vakazomboda kutanga kutaura like what they have been doing in ZANU-PF, ukangobuda muZANU unobva wanzi uyo anga asina kurwa hondo, like what happened kuna mai mjuru vainzi vakadonedza hondo muhondo, vakadonedza chikopokopo nepistol, and I was like chikopokopo helicopter kudona nepistol, what are you guys saying? Ndakabvunza mumwe certain comrade anga ariko kuhondo akati there's no such a thing. Chichitsvaga history yacho kuti zviri papi, zvinhu zvese zvakaitika kuti gore rakati kwakaitika chakati nechakati, toda kunyatsonzwisisa chikopokopo chacho chakadonhera papi tiende tinochionawo. Those were the questions ndakabvunzwa zvakanzi iwo kana ukaenda pachipatara chavanhu vanopenga wobvunzwa naye that pistol ingakwanisa here kudonhedza chikopokopo. And from there ndakabva ndangoti ZANU-PF imwe political party yekuti hatina zera nayo pakunyeba chete zvibabababa. So ndo nyaya dzanga dziri kuitika pesa apa. Macomrades achingori mukati ari kutamba Christmas. Toti chii? Togara ndani tiri kumbotaura nevamwe vanogara vachipinda imomo chiti unoona kuti chii, the best way that we can do now pane macomrades ese vakabatwa vari, because now resolution 1 yacho yakapasiswa, hapasina chekuti vari kushungurudzirwa mahara. What is needed? Pakutoda vanhu vanosumuka vachidrafta tsamba kuendesa kuna Mnangagwa kuti right Mr Mnangagwa utazvona vana ava we are sorry for them, because hapana chekuti vari kutosafawo vana vavo vari kutoendawo kuzvikoro like iwe wanga wakatounganirwa nevazukuru paChristmas mudhara uchidya uchiita iwe uri kuita uchivasumudzira chibhakera uchiita sei, but vazukuru vako they were in good health, kuzvikoro vari kuenda, everything is just good, life is good kwavari, chikafu vari kupakurwa whatever. But what about these ones? Ndo nyaya yakuda kuti ichitaurwa ichionesanwa izvezvi nanikirikiri, and that is the way forward. Ndakambonzwa makati but yongaenda kunonikirina, that is the way forward. Guys, let's not be greedy. It's high time yekuti these people vanofana kungokumbira regerero kana kukumbirirwa, but ndikati ivo vakumbire vanokumbira hawo zvinotonetsa. Vawane one munhu anoenda kunovarizinira. People like ana mudarageza vanga varimo muchinhu kubva kudhara. It's the right way yekubudisa vanava is to look for Geza. Where is mudarageza right now? Where he is? What is he doing wherever he is? Ouya obatsira vana kuti vana ava vashuwa zva, kana kuti ovaudza mabhatani ekupresa kuti okay kuti mubudise vana vachiite kunodai modai, because next time vakazodzoka inozodzokera nyaya yapa kuti akazodedzera chimwe chinhu ndiani achada kusumuka. Unotorwa chero nemukadzi unzi muda kubuda kuenda kopi manyanya, like the situation ikasangana na madzibaba oshanduko was never part of these guys, never. But he was that guy wokuti aingoda change kubva kudhara, akanzwa anything chekuti nyika iri kunzi idwa inogona ngochinja any situation, ndo paaitosumuka achiti let's do something, ngatibatanidze maoko tiite chinhu chacho one. I think ndanyanya kutaurisa muri yeZimbabwe, but nyaya dziri loading dzakawanda. Ndichakupai dzimwe since gore ranikirikina tichapedza January tichionesana nyaya dzakaita sedzidzi dzese iri gore. Ndangoti iyi nyaya M31
hatingadi kuti timirire gore rimwe riri kuti riuye, ngatiirove titoitaura gore richitori pariri apa, so that kana pakazoita mamwe maissues anozoitika tetakuziva zvinenge zvichidiwa. But stay tuned, ticharamba tichingokupai maupdates because zvakawanda zviri loading. Coolian TV, I'm out. Coolian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Coolian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Coolian, Coolian.